John Deere Funera. Ni yete mbibwa. Hola. Halo. Mwazimbe. Mukutara na pumbu. Nduti mukomana ka anga mama inzwa iri nyaya yeurwere hwemukomana kuti. Alright, mira. Halo. Zviri sei makasimba? Ndiripo makadio. Wadi. Ndichiti manga maziviswa here kuti urwere hwemukomana kuno kunenge watowesi. Haasi kutoda kudya. Haasi kuda. Chinhu chandee chandiri kutoona chaari tofarira bhozi, hamungatotara zvederere ritori wesi bhozi, munhu ari tombotengerwa mapitsa achiramba. Hadai tatombobika nenyama haasi kutoifarira. Dai mamangondisira kana eco cash kana e30 at least ndiri paground neni nichiziva kuti akati ichi handisi kuda ndomhanya ndonotenga. Aiwa. Ndakasiya mazuva anodoro. Alright. Munongoisa panhamba idzodzi. Moisa $2 yekuburitsira. Alright. $30 so far. Tete ola vatarisa 5. Baba chamu wakaomera ungoisawo palist but haiwa anotokudza tandipo ipa baba chamu bosibidza chimudhara chako chiri kupa mari mazuva ano ari kuchibata chibosibidza icho chinogona kutokanda kana iko kechi fasta man. Bosibidza aizimene imene wezi ndichiri kurangarira pai pachikamboti gochesa nyama ye40 isinotejuka. Halo. Baba, where's my bicho? Where's my bicho? Halo. Mundi ndini kani ngirikini uyu. Ndipfumbu. Ndikuti mukomana manje kunoku atowesi temperature chacho nderungokwira.
ya ndikuti apa pachinjiri kunyanyonetsa ndechekuti abva kuseni nani chitongomufena dai tatawana kana something like kana mafeni ari kungoita ma60 emutauni ndongomhanya ndonotenga feni because panze pacho hasida kugara saka ndakaona chinhu chekuti anokwanisa kumbo izvezvi ndi kutofena so roko rwekuraiti harichatodi manje mangwana makuseni manje ndine dzandoziya akadzawo kumane usiku adze dzakati chipei ndotaingonoitora ne60 makuseni manje mafena handina kuenda kumaindia unenge wakutoenda kana ma80 manje ora ya kudya hake kuri kumunetsa alright it's fine chokanda hanzi mangwana ndokanda 20 yefeni naalisi pia naalisi mari inobuda ima ime uchiri kutamba mukando nanaalisi ke fonera alisi ali amba dzake manje ndichaziva ndakadzididi wandisa man halo mama maswera ndaswera ndatoti ndikufonere nenyaya yemukomana kudya ndokunenge kuri kutomunetsa chaiko asi kutofarira pizza iyoyi ichingorimo I think anenge aritoda zvinhu zvine sauti because manheru aingotaura nyaya yekuti adai mambonigochera saka nangoti semi mama kandimi maisimbotiendesa chi kuzvimagochigochi kumongonongo amaigona ngoya monditora katonongonoigocha ndomuigira ari kunyanyoda tumasorobhi tutu ari kunyanyoda tumasorobhi tumasoseji tete asi ndikuti nepane time apa manje kuti ndizomusiya futa rega maikwanisa kungonitumira mari ndomhanya ndono huni dziriko kuno ndongogochera pamba ndidyire murwere handichaamazana handichaita izvo ndakatoti hai wawa ndakasiya alright ndimafoni ade achiita hanga tomboda wachiya akapidza kantu kandakuda kutongorwa mudenga sekuru vachama havazotibvunze muzembudzi womve halo alright kana vadzoka mongovatarira kuti nandambofona alright aitoziva pafonenge atodairiswa mukadzi timhuri nilosi wotaendea
Tubata madzibaba. Tubata madzibaba Joza. Nisa. Unauyambia. Panana John Diva. Ya tubata. Madzibaba. Mushi. Aiwa ari kugeza mutero wamakamuka. Zvakanaka. Ndanangofana kuti ndikubatei ka anga achingoti ari kudziya muviri saka ndandambori inzwai zvandoda kutaura munhu waMwari. Ndiri kuti ndandamborifewa nana mazvikokota ka saka vanga vati rekomenda kuti ngaatengerwe feni. Mari ndo dzacho dzatiri kuti hadzisi kubatana. Kutofonera mimi kudai sokutopererwa munhu waMwari. Tofamba naye sei kuya naye paZambara. Alright. Sauti yemagodo. Alright. Tatese kudai. Baba na izadi nga. Weka Maria. Boa.